Mangwanani mamuka sei? Pano pachivhitivhiti chinotipa nyaya dzakawanda wanda. Ndoda kumbokukoteraiwo rimwe vhesi, handichazivi zvangu kuti vhesi iri rinowanikwa kunani, asi vanoverenga bhaibheri stereki vanogona kuzondikorekta kana kuti kuzondiudza zvarinoreva chaizvo chaizvo, zvarinotaura richiita chaizvo chaizvo, asi ndiri kurangarira richiti kana ini Jehovha Mwari, munhu mutungamiriri wenyika ipi zvayo, akaita zvisakarurama pamberi pangu, ini Jehovha Mwari ndikatsamwa, ndikarova nyika iyoyo norushamhu, zviro kwazvo ndinoti kunyangwe Aroni naMozisi vainge varimo, zvikaita kuti Aroni naMozisi vange varimo munyika iyoyo, naivo vanotorwirawo rwavo, zvichireva kuti Mwari unenge asisina mesi kana nani zvake kana pachinge paita chinhu chakaita saichocho chokuti vanenge vagumbuka mutungamiriri wenyika aita zvisina kururama pamberi paMwari, arwadzisa Mwari, atsamwisa Mwari. Ndo zvakaitawo futi nevatungamiriri vemakereke. Kana Jehovha Mwari akatsamwa, Mwari vakaisa rushamhu rwavo mukereke iyoyo, hamubudi chakanaka. Ndingangoti zvangu kuda gore rineri, ukanza nezvinoitika kune dzimwe nyika zvekare, gore rino rinogona kuva gore rakasiyana nemamwe makore, igore rokufumuka kwezvinhu zvese zvakashata. Munomu muZimbabwe manyanya. Ndoda kutanga neaudio yandakaona, vhidhiyo yandakaona ichibuda kukereke kwaProfeti Magaya, vachiindavhiyuwa mumwe mukadzi wavaiti anokilema kuti anoda kuroorana navo. Vakomana, musatamba naMwari, vakomana, musatamba naMwari nenzira dzakadaro idzo. MuHarare tinovaziva vanhu vamadhirama. Profeti Magaya vane maaccusations avakasangana nawo akawanda. Mamwe acho tingati ndezvokwadi kana kuti tingati ndenhema. Patichava kutitaridza kuti maaccusations aya ndeechokwadi, ndezvekuti vakuita dhirama manje muchechi, makazara vanhu vachitobva vaisa pachita chevanhu kuti vanhu nyika ino yese ione, pasi rino rese rione. Hazviko zvinhu zvakaita sezviya zviya zvavaita namai vaya. Mai vaya ndevedhirama chairo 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 chairo, dhirama ndo rinonzi dhirama ravaita manje iroriya. Chii ichocho chinoitwa nomurume mukuru mukereke yanga ine mbiri yakadaro, munhu anobuda achiita zvavakaita izvozviya vakazviona? Hazvisizvo. Ndezvokuti nyika igoti handi munonzwa nhema dzavaireverwa dzese dziya, ndo vamwe varevi venhema ava vachida kudaro makamai kaya kana kakatiita zvokufidwa mashoko, kachifidwa nekuti ukada kuzotarisa uida kuvhunza, ndikati vakandifonera ndovabvunza zvavaifanira kunge vakaita kana dei zvaiva zviri izvo. Havaifanira kuzviita papublic saizvozvo izvo. Kuzvifumura murume mukuru ane chinzvimbo chakakura, tinovaremekedza zvikuru, but haivafanira kuita zvinhu izvozvo izvo papublic vachibudisa. Ndokuti zvidii, vaida kuti zvidii? Ma-in-house problems ayo, kuti vanhu vanokuakiza kuti mudanana, kana shuwa munhu ungangobva kwari uko nokutonyora kunyora lobhola kuti chada kuzodai tikozodai tikozodai. Kovaimubvunzire kuti une dzimba herewe? Ndokuti zvidii? Tobva ipapo totaura nenyaya yokunzi vamwe vakapoizenwa
Kana dai Aroni naMozisi vaivamo munyika iyoyo, zviro kwazvo ndinoti vaitorwirawo pavo. Kana Mwari vagumbuka vasingachakudi kuti utonge, nekuti Mwari, Bhaibheri rinotaura kuti Mwari ndo vanoisa munhu wese anogara pachigaro chipi nechipi. Achigarwe Mwari vasina kutaura kuti uyu ngaaite, angava mambo, Mwari vanotendeka nomunhu wavo, vanenge vazvibvumira. Asi zvavanozoita, kana uine mwoyo wakashata, vanoramba vachiomesa mwoyo wako kuti utadze zvakasimba vagoona kukuranga. Saka vana kazembe Mwari vari kuomesa mwoyo yenyu muchiramba muchiti 2030. Hamenoonaiwo zvamakaitwa izvo. Mwari vanenge vaida kuti vakurangei, nokuti hamuhwi. Opa denda ndirini opa. Vakomana, vanhu makarya kare vakomana. I don't know kuti vanhu mweya here uri muZimbabwe kuti kana munhu agara pachigaro haadi kubva. Kudhara opa takakuziva kudhara. Siya, rizaina, undogara kumba. Zvino kana uchingoakiuzwa anonzi uyu ndiwo akauraya, uyu ndiwo akauraya, uyu ndiwo akauraya, zvogobuda here? Unofamba sei muvanhu? Ipapa uri kumbofamba sei muvanhu? Unofanira kunge uri munhu unoona ungadai izvezvi kudhara opa wakasiyana nazvo, siyana nazvo. Zvino unomira chimiro chako chakamboita, wozomirazve pamberi pevanhu uchitaura chii? Kana uriwo unonzi wakapoizena, ina handisi kuti wakapoizena, but kwaona zita rako richiramba richingotaurwa muchinhu chimwe chete nemari yawanayo, you can leave this wotangawo zvimwe zvimabhizinesi iko zvinezvi uchirya iya uchingowedzera, uchirya mabhizinesi iyi inenge irimo mumabhengi. Makaba zvinero wakomana musingaguti. Zvino zvorevei nhai mai vangu, shuwa nhai mai vangu? Kana munzi munhu ndi makapoizena uyu, uko kunana madhara ataidawo stereka, tinotarisira kuti vangadai vakaramba zvese zviri kuitika izvi. Zviri kuitika izvi zvimwe zvacho inegligence dzedu isu maZimbabwenzi. Hameno kuti ami yedu inotrenwa sei. Ami haisingori ami varume yokungochengetedza kuti munyika musapinda vanhu vane pfuti. Munochengetedza zvese neupfumi hwayo. Intelligence vachimonitawo mashandisirwo anoitwa upfumi. Kungogara muchifamba nebhutsi yakapeyama kudai so ami inofamba nebhutsi ini handisati ndamboona zvakadaro. Asi mune makangonyarara, makambotrenwa kuita sei chaizvo zvokuti munobva mapusa kutadza kuona kuti aiwa apa pataakiitiswa. Asi nyika ndii muri kutonga, because kana murimi mune security yenyika yese ndii mune muchitonga, but munoramba makagara makangonyarara muchingoti baba baba muchingotya. Asi munhu wamuri kutya haana kana nechaakabata mumaoko, wamunongoudza papo ipapo kuti izvi hatizvidi, kana ukaramba uchiita izvozvo tinodai chete, kungoti haisi mhosva yenyu. ZANU-PF yakauya yakangwarisa ikadhivhaita vanhu, vanhu vakabvaruka mumwe nomumwe uri pakewo. But shoko rinoti kana watonga zvisingadi Mwari ukashungurudza vanhu vake, zviro kwazvo ndinoti kana deno Aroni naMozisi vaivamo munyika yepo, apa Mwari waizama kutaura kuti nemadiri aiita Mozisi, because he is the only person akameshenwa kuti ndiye yanga ari shamwari yaMwari yepamwoyo. Kuvanhu vese vakava pano pasi hakuna munhu akaudzwa kunzi shamwari yangu yandinodisa nomwoyo wangu naMwari. Saka vaita zozama kuchitaridza kuti iyeye munhu wavanoda zvakadaro, kana dei aivamo munyika imomo akasvikaita kuti ange arimo munyika yatendekerwa naMwari neshamu, because mutungamiriri wayo watadza kutonga, iyo unorwirawo rwake, kureva kuti Mwari vanenge vatosiyana naye. Apa mudhara apa mukaita zvinhu zvokutamba, Mwari vari kuomesa mwoyo yenyu. Makamboda kukanzera 2030 but makaidzorera. Muri imi vanakavava, imi mazopoizenwa imi. Wokoyo. Kana deno Aroni naMozisi vaivamo munyika iyi, Mwari ivo vaitorwirawo rwavo. Wakutorwira rwako kaiwe. Iwe uchiti unavo uchitoti 2030 muchiti makabatana.
Mwari vanokuisirai Discord yokuti ndaimbogara ndichitaurira vanhu vandaigara ndichitaura navo nchiti varume, ZANU-PF hapana unoigona kuibvisa pachigaro, asi inobvisa naiyo. Vanhu vachiti hau, ndikati aiwa, muchaona nyonga yavachaita vanhu ivava. Vachatanga kuitirana zvinhu zvokuti umwe nomwe unoenda kwake, and then that's the end of ZANU-PF. ZANU-PF haifaniri kurarama nokuti ine doctrine yakashata. Doctrine yayo ndeyokungoita ropa chete. Of course yakatora nyika inoi neropa. Hatifaniri kuramba tichingourayana. Saka ipapo pakazembeka maida kutouraya, kungosiyana nazvo kuti zvipere. Zvinzvimbo zvacho mugodiko, newo ukazembeka warya zvakwana, siya. Manje zvorevei manje? Ende apa pamunee muchiuraya, munee muchisira mhuri dzenyu ngozi, imi muchiri kurarama makadai, but muri instead muvakire vana ufumi, vasare neufumi, muri kuvasira ngozi dzichavanetsa. Varume, ndoda kukuudzai, mukatamba naMwari, semiwa iwe mudhara Magaya, iwe mufana, iwe uri mufana kwandiri Magaya. Mbiri yamambo Nebhukadhinezari ikaenda pasi rese, yakazikanwa pasi rese, asi agumbusa Mwari. Wakandorya nemombe kudanga uko, wakagara kudanga akaita mombe. Varume, musatamba naMwari imi. Zaita zvinhu zvokutamba naMwari muita zvamunoita izvo vana Magaya. Vakuru vanotonga nyika, musatamba naMwari muchiita zvamuri kuita izvi. Vateedzeri vavo vanovatevera, musatamba naMwari. Munondorya kumasango. Vamwe tinozosangana navo mumastriti mapenzi, munozviziva. Tinosangana nemi mumastriti mopenga. Kutopenga kuita benzi chairo. Hazvishamisi kuti mudhara chaiye mudhara wamuri kuona, mudhara munangarwa. Kana Mwari vakatsamwa nezvaari kuita, mumuudze zvandiri kumutaurira izvi, kuti Mwari wati kana Mwari vakatsamwa, Mwari vakazvitsamwira zvauri kuita, iwe unozviziva. Kana unoita zvakanaka, leave it. Asi kana usingaiti zvakanaka, Mwari vakatsamwa, iwe mudhara iwe, tosangana newe uri benzi. Vokwako vagozama nemari dzavainadzo kukugadzirisa kuti ito munhu kwaye, zvichiramba unoita benzi iwe. Kupenga chaiko kuenda musango. Vazhinji venyu vachaitwa zvinooneka, mbiri yenyu iri kuenda kure. Asi mbiri yokuita kwamuri kuita, maitiro amuri kuita, muchiti muri kuita muzvakanaka, ndo mafambire futi achaita mbiri yokunyadzisirwa kwenyu. Tongai nyika zvakanaka idzi. Nemi vakomana vanachamisa, imi vana vachiwenga maakuda kugara panzvimbo iyi. Nyika inoyi ine vanhu vanonamata inei. Mukaramba muchiita muzerere nenyika inei, kutadhaya nayo, kutadzowerere nayo, vazhinji venyu muchanyadzisirwa zvokunyadzisirwa zviya. Tarisai muone pamberi pari kuenda nguva duku iri kuteera izvi. Haikona kunyadzisirwa kukurohwa nevanhu, haikona kunyadzisirwa kuita. Pachaitika zvinhu zvokuti vakuru vazhinji vamwe vachabatwa nezvirwere zvokuti kana mukazomuona achifamba pamunoramba kuti ndiye wakanga achityiwa. Mukazomuona akagarapo, munomuramba kuti ndiye waivhundukwa. Mwari vachida kuratidza simba ravo, kana Deno, Aroni naMozisi varipo pasituation iyoyo, vanorwira nzvimbo yavo, vaitorwira pavo kuti vararame. Musatamba naMwari varume. Uye chakataurwa neBhaibheri hapana chinokona. Kunyange vanourayana vamunoona vanoitawo, zvakabva zvirimo muBhaibheri. Saka musanyanya kuzonyanya kutungamirira muchiita sokuti muri kutungamirira imi ndimi matova vana Mwari wacho. Makagadzwa pazvigaro izvi zvina Mwari. Zvakaitika paya pana Sauro, akaita musikanzwa, akaita zvese zvaakaita, but wakaramba achiita nharo futi. Zvamuri kuita izvi, Mwari vanoti vakaomesa mwoyo wake kuti arambe achiita nharo, vagoona matongero avachaita. Musakahadzika nokuoma kunoita mwoyo mudhara, asi muchamuona end result yake. Casing yacho achakeswa nayo naMwari. Kana naiwe uchazvibvunza kuti ndini here, akagara pane rimwe kona rechishopu so achipenga. Mwari vanozviita. Be very careful kana muchitungamirira vanhu, nokuti vanhu havazi venyu, vanhu ndevaMwari.
Be very careful. Manje manje tichinetsana apa tichigara chipopota pazvivhitivhiti. Vakomana ava vachiramba vachiita. Unofunga mashungurudziro amunoita vana Blessed uyu mufana westation yake. Mwoyo waMwari unofara, mwoyo wevanhu haifari. Pasi rese ranyunyuta nazvo kuti muri kuita nei nezvei. But ndiye mumwe chete, munhu mumwe chete wakabuda achidaidzira achiti nyika ino yadhererwa stereki, vanhu vanofanira kusungwa. Mangwana ukamuka kuchisungwa Blessed Geza, uyu Blessed Muhlanga asungwa. Blessed Muhlanga wakazviendera kumapurisa, azviendera kumapurisa. Nidhi yokuti unovharirwa mukati achinzi unozondointerfere nemawitnesses. Ndiyei munhu wazvivingira, wazviendera. Isi tinoziva kuti vakuru vanoti shiri yavakira pamba haiurawi. Njiva chaiyo ikauya akavakira pamba penyu, hanzi musaipfuura nerekeni iregei irarame iripo. Munhu wazvivinga, wazvipereka, ko munomuurayirei, munomutambudzirei? Watch out, muchapenga. Watch out, mucharwara zvirwere zvamusingagoni, nemari dzenyu idzi musingagoni kuzvirapa izvo. Munofunga Mwari benzi anogara vana veZimbabwe tichitambura kudai, muchitonga zvakadaro, vese vanorwira mudharaunda muchiti 2030. Watch out, muri kusiya zvirwere zverudzi nerudzi mumhuri dzenyu. Amen.